Boa tarde, igreja. Avarohere maoko tazvinzwa tiri bo. Andangati tiri bo. Angati tiri right atozvinzwa. Kana paine mabvo South Africa vandisinombotaura navaita line up. This is South Africa. Is this South Africa? Yes, Prophet. Skwedera pato. Skwed Thailand ina nyumuru kusaidu kumacheo. Kana paine mabaku Mozambique vanisina kutaura navo uyaya. Mabaku Mozambique. Is this Mozambique? Thailand range Thailand range mangada. So direct. Mozambique yakwana ere? Yavan. All right. Pana maruta vabva kuZambia ere? Thailand, Zambia yangorere noise azishoma. Zambia ndevapi? Thailand renyi papo. Thailand makadai. Rovera maoko Zambia ichiuya. Ndonyanyoda kuti munhu abva kunze anofana kubvawo ndataura naye kana achida kutaurwa naye. I should make sure kutaura naye kana kumuturika ruoko because pane pasiri pano. Then I have good news. Kune vese vanenge vachibva kunze kutanga musi weFriday taane nzvimbo yekuti munogona kusvikirawo muchirarawo muchisvika muchirarawo. Kureva kuti kana paine munhu anenge asvika tichada kuti arare panze takuda kuti tivatsvagire kwekuti vaende. So tiri kuti ndikaurongwa kwekuti panext week ipapo tofanira kunge tatengawo kabhazi kechechi kanopota kachitakura vanhu kuvaendesa kwatinoda nenzira dzakadaro. Handisi kuona muchifarira vanhu vangu vari panapa vaenzi vangu. Mozambique muripo here? Imbomhoresai chechi nechirudzi chekwenyu. Boa tarde, igreja. Hanzi tangidzai mama. Boa tarde, igreja. Avarohere maoko tazvinzwa tiri bo. Andangati tiri bo. Angati tiri right atozvinzwa. Timhoresei. Molweni tata siyakutanda tata. Ya unganqonqosa. IZambia ere? South Africa. Zokorera kuti tinzo. So molweni tata siyakutanda kakulu. Ya kakulu. Arere maoko. Zambia. Timhoresei nechekwenyu. Mune bwanji vantu vonse. Tiri bwanyi. I love it. Ndona Mwari anoda kukuitirai zvakanaka.